Tanda about 2008 November. Une makore mangani baba? 19 years. Someone uchandidzisa aitonditengesa nyina achidya mari yacho ndiyo. Mwana anotokuita izvozvo Rafa anotobvisa kondomu iroro zvekutoti anenge achitokuchisidzira zvekutoti unopesera watongozviita nekuda kwekuti anenge atokutyisidzira. Kune dzimwe nzvimbo dzekuti unongotarisira kuti kunyangwe zvadii ndinogamuchirika, asi kana tiri kuimba yaMwari vazhinji vanoti munhu wese anogamuchirika. Ichokwadi here kuti munhu wese anogamuchirika? Tine hama dzedu dzinoita basa rekutengesa muviri, vauya kumachechi kwenyu vari kugamuchirika here? Nhasi unoti atiri kudzivarasekwa uko kwanga kuchidzidziswa vanhu vanotungamirira makereke mabatiro avangaita idzo hama dzedu dzinotengesa muviri. Tataura nevamwe vavo nhasi, ngatinzwei nyaya dzavo, vakatanga sei kupinda mumugwagwa, chii chakavasunda kuti varege kuita mamwe mabasa asi vaende kunotengesa muviri. Zvakatanga gore rakafamba yangu 2007. Amai yangu akata zvikumitiswa nababa vangu vongosiwawo. Sana kura ndigara kwana sekuru. Amai vachifa takadzingwa. Tikadzibva panapa ndei kuna baba wenyu. Ndinoka baba vangu nini hakuna anondida nekuti handina kukurirako. Ndabva ndachitsvaga basa ndakushanda house girl. Vanhu ndaishandira ndobva vaenda. Handakugara mustreet because ndaishanda ndichigara mbame vangu. Mugara mustreet ndakasangana nedzimwe shamwari dzandasangana nadzo Mariri Gardens. Vandipa pekugara kwepoeti. Ndo vanhu vakanzisa kuenda kuBhawa. Ndatanga naBhawa 2008 November. Une makore mangani baba? 19 years. Pandakanga kuenda kuBhawa. Ndichingorara pese pese munhu uchandidzisa aitonditengesa nyina achidya mari yacho ndiyo. Svika ndazobva ndadzoka kuno kudhizeti ndasvika kunogara mudzimba dzeshamwari. Svika ndasvaga yangu imba. Pandamboitawo murume tikagara ndikabereka mwana akatizawo ndikaita mumwe ndikabereka mwana akatizawo. Pandangodzokera mutouchline. Sandongorarama nekutengesa bonde. Zvakangotangira kukura ndichikura takura singadi kuchikoro. Ndaishanda ndiri mudiki. Ndichishandira vabereki vevamwe ndichirera vana vevanhu. Handina kana chikoro chandakambodzidza. Ndangosvika grade 3 first term 1996. Pandakagumira chikoro kuti ndizoenda mberi panga pasina anoendesa chikoro. Saka ndikada kutsvaga basa kuti ndishande. Handina basa randinogona kushanda. Kana ndikada kuti ndishande house girl nevana handina kwekuvaisa ndine kuvapa. Saka ndinongota zvongotengesa bonde kuti vana vaone kurarama. Asi nelazodzidzisawo zvimwe zvandatisina kudzidzawo zvandatisingazivi. Takwasisawo kuitawo maproject. Uye zvekuEconet kudzidziswa macomputers ndakutofunga kuti ndekoko ndinodzidzawo ikoko. Ndoonawo chekuita mupenyu ndibatsira vana vaende kuchikoro zvavana vakangogara vasikaende kuchikoro. Nechimari chatiri kuwana mukotomo haikwani. Ndopedzisira wariska. Nekuti nguva chino short time $2. Ndinobva kuti ndopa $5 pakutopiwa chirwere. Ukuti hadziswa dzinofanira kutest kwafanira kugara wakaita sei wakadzivirira no sex no condom. Asi tenge tichimboriska kuti wane mari yobata nedzobhadhara riendo tenge chikafu. Ini nangu mubasa iri ndakapindamo nekuda kwekuti isusu takangokura tichichengetwa naambuya vakabereka amai. Saka kumba kwedu kwanga kusina munhu anga ambori noshunguwo nesu. Taingoraramawo zvimwe zvezvo zvekuti tati nana mai guru taingoona kuti vanhu vanga vane rudo nevana vavo. Isusu vanga vasina rudo nesu. Saka inini pandakatizirawo ndakanororwawo nemurume wangu ndikabereka vana vangu 3. Ndakazobvawo ikoko ndanetsanawo nemurume. Saka ndakazongobudawo pamba ndichingoita izvozvo kunodhakwa nekuda kwesituation yepamba pataigara ndichiona kuti vanhu hapana nerudo nesu. Ndopandakangonopindawo mukudhakwa imomo kusvikawo ndazongopindawo muchibasa ichochi. Asi kupinda kwandakachiita hazvire kuti ndochida. Ndichide zvangu ndikawanawo zvekuitawo ndokwanisa kushandawo. Kuchikora ndamboenda ndambodzidza. Handina chandinotomboziva panyaya dzechikora. Saka ndinotofunga kuti kana ndikada kuti nditsvage basa racho rine chikoro ndinorishanda sei because handina chandinoziva. Ndo matoshandawo mubasa imomo tosangana nezvakawanda. Vamwe vanotiputisira makondomu. Mumwe anotokuita izvozvo Rafa anotobvisa kondomu iroro zvekutoti anenge achitokuchisidzira zvekutoti unopesera watongozviita nekuda kwekuti anenge atokutyisidzira. But tinomwa PrEP, tine PrEP yatikapiwawo yatinoshandisawo inoita kuti inotidzivirirawo chirwere cheHIV. Kuti ndo inotibatsirawo iyo tinopora tichienda tichinotestwa kuclinic
tichitariswawo pamonth pega pega tichipiwa prep iyoyo ndoyatoshandisa. Saka ndakatoona kutoti kusvikana nhasi hama dzangu hapana nerudo neni, hapana anondida. Ndakatombotyoka gumbo rangu iroro rito neinjari rinotorwadza, rinoda kutoiswa simbi, asi ndakaona kuti pahama dzangu dzese hapana kana kaita shungu yekuti vandisise simbi, kutofamba dzitori nyasha dzaMwari. Saka ndakazoona kuti zveshuwawo hama dzangu kuti dzisandide inyaya yekuenda kwandoita kubhawa. Pamwe pachona ndinototambudzika kuti mari yerendi ndinoiwana kupi, because mari dzachona varume vachona havaburitse mari. Mumwe anotokupa dhora chairo pondo, hakuna. Kwatoona uripiwa $5 masanga, hakuna mari. Saka ndinototambudzika zvekutodaro, zvekuti denda ndaona zvekuita ndaita, because chibasa chachona chitori neriski isingatomboiti. Pamwe pacho unototya kubuda kuti uende kubhawa kwacho, unogona kutosvika wotonzwa kuti kwakaurayiwa musikadzi nezuro, kwakabayiwa munhu mutoileti. Pamwe pacho unozongobudira kuti kondoita sei, ndoda kubhadhara renti, ndodii. Pamwe pacho kutovingwa chaiko nevakadzi vevanhu, chinzwi kudanana nemurume wangu nekuda kwekuti unenge uchida mari. Saka unotopinda mumasituation yawo nekuti uri kuda mari but unenge usingatodi. Saka ndimboda kunyeperai, totodo rubatsiro rwakatosimba, harisi basa. Sometimes ndakatozosvika pakubudira nhanzvadzi yangu akandiudza kuti hauna mari inobva waya ndokubatsira nayo, because iwewe unoenda kubhawa, siya kuenda kubhawa. Wasiwoti boti arege ndigare, kugara kwacho wofunga kuti ndobhadhara nei renti, ndinodyei apa. Saka hama dzese hapana anotombokuda. Saka unotoona kuti rege ndingorarama life yangu iyoyo yebasa rangu randiri kuita, because hapana munhu ane rudo neni, hapana anondida. Kana wanoti rege ndimbokubatsirawo, kana ndikupawo kamari akauyise kana musika chaiwo, unomushaya. Pamwe pacho kuti ndoda kutorezawo mari kuti ndiite kamusika haikwani, because iwewe unenge uchido kubhadhara renti inenge yakamirirwa. Saka kuti uireze mari yacho yekuti uite musika chaiyo aiwa uiwane, because lendo ndaranga akatomirira kuti mari yake ukasatobhadhara unodzingwa. Tinodzwa nekudzingwa, chingoburitsirwa zvinhu wombojegera uko uchiiti, kunongoti wasvika pawasvika wokumbira mvura yekugeza, wotopfeka hembe woenda kumashops kuyo wakunomhanyidzana nekutsvaga mari yekuti kuti ukwanise kutsvaga futi pango pekubhadhara renti, uwane pekurara. Saka titori panguva yakaoma zvisingatomboiti. Pamiting yaitwa kuno kudziva rasekwa, iyo yanga ichisanganisira vanotengesa muiri mumugwagwa, vezveutano, vana vechidiki, vakamirira vemachechi, vazhinji vataura zvakakosha pakugamuchira vanhu ava vanoita basa rekutengesa muviri. Past kuma churches you meet sex workers, right? When you meet sex workers, what are some of the problems that they put across to you? Vamwe vacho kuda kutokuedza chaiko, tomboona kuti wakasimba here, imwe problem iyoyo. Then the other thing is vanhu vemucommunity vanonetsera kuti chechi yakava yecommunity kazhinji, munhu wese anenge achiziva nyaya dzemunhu iyeye yacho yakuchechi. Saka whether wazolinka nemunhu iyeye wakutonzi kefu mufundisi, munhu itomuziva uyu mungware, utongwara zvakasimba. Saka iwo wakugara uri munhu wekuti even wakaonekwa muri two nemunhu, even akanzi apinda pamba chaipo makazobuda apapa, vanhu vatoti mazvona tozvitaura avafundiswa mazona avo vatsotsai, ona ari kubva unoitei kumba ikoko. So unongova munhu wekuti unozoona munhu mufundisi akutiza vanhu, handina seko revanhu because ndakatamba neuyoyo ndakanzoti ifambi. Saka zvinopedzisa zvakuti naiye wacho akunyara kutamba neni, indi akunyara kutamba naye, but iye ada kubatsirwa. Like tine imwe case that day pane mumwe watakasangana akazoti amufundisi totonamatirwawo, but iwo manje haugona kunamatira munhu maybe ne1 day, uchagona mutande kugomo maybe 3 days every day makuseni. Vanhu vachiona izvozvo manje picture iyoyo haina kumira mushe. Saka ndikusanganawo nepicture iyoyo yekuti at least unozova munhu anenge istigma yamataura yekuti even nemachechi aimo vanhu vatoneka group kekuti vanhu vanorira nendimi vanototi hatidi kucontaminatwa navanhu vasingatambe nendimi, and yet uye ada kunokwanawo mugroup revanhu ivavo kuti guys muri kutaurawo nematangi sei, ko ndinouverengawo bhaibheri sei manheru. Ava havasi willing to share because vanenge vachiti takashare newe manje,
uri kutisvibisa. So all those things, there are some of the things that they are facing. Yeah, one of the things chataurwa ilove, of course, kutongoone rudo. Inini kuyo kwakaita organization hazvaitondiremera kuti ndigamuchire zvavanenge vachitaura, but ndatozoona kuti sometimes the only way kuita reach to people is through getting through them, kupinda mavari chaimo chaimo. Unogona kungoudza munhu kuti example adoro rakaipa, but uchitaurawo uri ukoko hausi kumboziva chikuita kuti anwe doro iritoto chii. Pauchaenda pachakupa mareasons 10, ndikunwa doro ndakafirwa, ndikunwa doro chakati, ndikunwa doro chakati, potse unogona kutozotanga kunzwisa zvaari kunwira. Isuwo sevafundisi tinoti vanhu ava tinovada, vanofanira kuuya vakasununguka, tobatsirana kuti vatsvage Mwari, vasazvitarisira pasi. Uye kana vauyawo kumachechisi, kungava kwedu kana kuti kwenyu, munofanira kuvagamuchirawo zvakanaka, musavatarisirawo pasi, because chinoita kuti vaite zvavari kuita hakuzi kuda kwavo asi nyaya yemasituations. Saka ngatisavatarisira pasi. Tinokugamuchirai vasikana, tinokudai, uyai kumakereke kwedu, tibatsirane titsvage Mwari. Mwari vokuzaruriraiwo. Kune vanenge vachitokwanisawo, sometimes tokwanisawo kutokubatsiraiwo kuti muwanewo mari dzekutanga mabusiness, mukwanisawo kuwana zvekuita mukurarama, kuti muraramewo mune zvakanaka. Vataura vakamirira zveutano vasimbisisa nyaya yekushandisa dziviriro kuti HIV isarambe ichispreada. Tiri kukurudzirwa kuti tizvichengetedze kunyanya panyaya dzepabonde. Tisati kana tatesta HIV taita negative tobva tafunga kuti zvedu zvaringana takungorarama mararamiro atinoda, nekuti tinonokwanisa kunobatana nezvimwe zvirwere zvisiri HIV zvitori more deadlier than HIV. Saka ngatichengetedzekei. Also ndiri kuda kuti tikurudzirane futi maybe kuti vakuda kuroorwa, ndinofunga kuti vana vedu vadiki vachona ivavo vanenge vakuda kuti vauda unopinda muwanano, kana vanhu vakuru vada unopinda muwanano, handei tibva tangonotestwa zvese zvacho zvirwere zvachona zvese izvozvo, because ezvinezvi tiri kungomeja on HIV kuti handei tinotestwa, tikanga tangoita negative zvedu zvaita sei, zvedu zvaringana, and yet kune zvimwe zvinhu zviri kuseruko zvatisiri kuziya, zvatinozoona tagara pamwe marriage meme 4-5 years tirimo, takutozoziva kuti baba vakanga vatori nechirwere nhai, kana kuti mai vakanga vatori nechirwere nhai chakadai so. Saka dai Mwari vakatibatsira, vakatigonesa kuti tigone kuti tizvichengetedze. Also vanoita ma-sex workers ngatisambunyikidzwe, tisamanikidzwe kuti handei munosangana nemapartners amunosangana navo pabonde musina kudzivirira, musamanikidzwe. Chengetedzai utano hwenyu zvakanyanyisa. Even vakadzi vari mudzimba, paine vamwe aya atinoti madiscordant couples ekuti mumwe murume kazhinji pacho murume ndiye ari HIV positive, mukadzi haasi. Zvonzi aiwa isusu tinotofanira kutongo ngatichingotosangana naye zvakadaro, usina iwewe wachona usiri kutodzivirira, usina kuenda kunowana dzidziso kubva kune vanoita zveutano. Handei kana tiri discordant couple, handei tinoenda tinodzidziswa zveutano, todzidziswa kuti torarama sei, kana tauda kuita vana kuti tinorarama sei, so that tirarame upenyu hwakareba, vana vedu vakure tichivaona. Sotaura kwaitwa na my sister kuti azvire kuti kana uchingoteswa wakutoti handisina chi. Ini ndakarwadza vanhu vamada kudzai kuti pane muzukuru wedu murume aisinza ku national parks, murume aingomwa mapirisi, mukadzi asingatozvizivi. The moment mukadzi pakazobata chirwere akabva apiwa mushonga ombareact, akatofa, akanga akatsva, moziva kutsva kunge munhu apiswa nemoto. Unorwadziwa kuti unenge usina kuita sei, varume vanenge vasina kutibudira pachena. Vana baba kana muchinge mabatwa tibudirewo pachena, torapwa pamwe chete, tochengeta mhuri dzedu pamwe chete. Pataurawo zvakare anga akamirira vechidiki, uyo akurudzira kuti vave vanokoshesa chikoro uye vasatore zvinodhaka. Ini ndinokurudzirawo community kuti kana tichinge tasangana nevanhu vakadai ngativadei, tivape rudo rwakanyanyisa, nekuti dzimweni dzenguva zvinhu izvi vakapinda nemasituations, and we should not expect kuti kana vachinge vauya munharaunda kana mudzikereke matinenge tiri zvinge zvichipera ne1 day. Zvinhu izvi hazvipere ne1 day. Zvimwe zvachona mumwe akapinda nekusada, mumwe zvinenge zviri spiritual, saka tinotombotanga tanamata nezvazvo zvichipera mbichana, uye tobatsiranawo secommunity kuti tikawanawo zvekuti vakwanise kunge vachiita, so that vanokwanisa kurarama zvakanaka. Nanasisi vedu chaivo kwavanoshanda usiku, they are also being exposed to so many other diseases that we are also causing isusu vakagara kumba. Handiti tinongotora torasa marara, handitika malaria yakuincrease in those dump sites, handitika we are
bringing in a lot of other diseases because we are polluting what? The environment. So our core now is let's take action, not only to raise awareness, but also to make sure that we take care of the environment that we live in so that we can be able to mitigate climate change. At the same time, let's empower each other so that we can be able to adapt to climate change. Because atikwanise kuchitiza, anditi, tinana maimfundisi, anditi, parinoparidzwa shoko, anditi, Genesis rinoti 2:15, anditi, rotokuudze kuti you are given dominion. But dominion doesn't mean that you are given the right to abuse the environment. Dominion means you were given as becoming stewards of the environment. You need to take care of the environment. And I'm also commanding the church leaders that are here. And I always say this. If the church leaders are silent, you are activating John 10:10. Inodichi. Urimpava yakaya kuzotase kuzobane kuparadza. And by you being silent, you are the influential leaders of our community. And if you keep silent when things are happening, if you keep silent when the environment is being abused, murimbava. Manzuisa, this is what I'm continuously going to say, because you are the people who have influence. You are the people who can change the lives of the community. Life imimi matokura mune knowledge yamunoziva inofanira kupiwa kuva ichidika. Anditi vaichidika vari kuabvisa madrugs wata zvakasiyana. Ngatitarisei kuti chii chiri kukonzeresa. Anditi climate change is also bringing that, because iri kupa a very hardship to our economies. Anditi munoona kuti mukatarisa budget renyika charo munoona kuti pane mari yakawanda iri kushandiswa towards climate mitigation and adaptation yatisingakwanise kuafford, because there is no climate financing mechanisms that are there to support the system. Vanhu tinofana kuabata zvakanaka, tovakireetirawo ma business ideas like kupfuya huku, tovatsvagirawo zvimwe zvinhu zvokuti wakwanise kuita mucommunity, like tine mabasa atinoona anenge achiitwa nevamwe munharaunda umu, tovadzidzisawo zvinhu izvozvo zvokuti vaonewo chokubata, nokuti mumwe munhu kuti apinde mubasa iroro akapinda nekusada. Saka tinofana kuapa mabusiness ideas. Taura zvakare vanga vakamirira vanoita zvekutengesa muiri, avo vati dzimwe nguva vanopinda umu kwete nekuda, asi nekuda kuti situation inovamanikidzira kupinda imomo. Muchibasa ichi kaichi vamwe takachitawo neda kwemasituations, vamwe takaita nekuda kwemasituations ekuti wafirwa nemubereki hapana anenge achikuda, apo unenge une mwana utanga kugarawo mustreet, ungogarawo pese pese. So chikondasanganawo neshamwari dzakazondiintroducewo muchibasa ichi, ndikatanga kuchita chibasa ichi ndikatobereka mwana 2 ari kukumba uko. Tinosangana nematsotsi bhozi ndoshandisa 1 room, tine kwatinobhuka kunoshandira. Washanda vana 9 kusvika 11 kuda kuti ufambe dzoka kumba unorohwa utorwa mari yacho washanda iyoyo. Mumwe wakatana neimba kwacho kuno vanenge vanengada kuti kurepera vana vacho vauri kuchengeta vacho va. Saka tinosangana nematambudziko akawanda muchibasa chatinoita ichi. Vese vari kuita basa iri vamwe vacho hakusi kuda kwavo, vamwe vakapinda nemasituations vangapindawo nekuda, but harisi basa rakanaka rino ratinokurudzira kune vamwe kuti itai basa iroro. Tangoshandisa chikoro chacho unenge usina, basa chero kutoshanda unoshandirana usina chikoro, ongotega ndizvo ndo zviripo. Tosaka tipinde mabasa ayo tikatozvara vamwe vana muchibasa ichochi vatiri kushingira kutochengetawo nanhasi. Nechechi yandakatomboendawo ndichida unonamata, but ndinamboonawo kubatsirwawo kwangu pandakaonawo kuti ndione kuti vanhu ava vane rudo neni. Ndambozvionawo ndakabva ndatosiya, ndakabva ndatoperawo chido. Even kana hama dzangu chaidzo hapana kana 1 anondida, ndinganyepi kana anondibatsira. Saka ndakatomboita nguva yekuti kumboita kunge ndamboredusa kubuda mubasa iri, but ndichida kuti chayoda kuona kuti vanondibatsirawo here, but ndakangoona kuti zvinoita kuti uvengwe zveshuwa nehama hapana anokuda. Ndo basa rangu randoshanda zvaro, but kana kuti nditi ibasa rakanaka harina kumbonaka, because tinosangana nemaissues akawanda. Mumwe chaiye unogona kutoenda naye anokutorera mari yachona, mumwe anotozokupa yacho yausina kuya wataura yacho iyoyo anokutokupa iri shoma. Saka totosangana nezvakawanda. Mumwe chaiye anotokurova, mumwewo ndiyo kuti anokumwisa doro, haazokupa mari yacho, muchinosvika uko mataurirana hakupe mari iyoyo. Saka tinotosangana nezvakawanda zvisingatomboita zvakatonyanyisa. Tinosangana nemaproblems akawandisa mubasa iroro.
Saka pamwe kufamba kwenguva Mwari achazotirangarirawo tichazosiyawo taonawo zvekuitawo zviri nani. But ndiwo basa ratiri kushanda iroro. Pane vafundisi vazotaurawo, umwe ataura achisimbisa kuti pane nguva dzavaitaura kuti isusuka atitombouedzana nevanhu ava tiri vatsvene, asi nekuda kwekutrenwa kwavakazoita iye zvinezvi vakugamuchira kuziva kuti munhu anokwanisa kushanduka chero nguva. Ivava vanoita basa rekutengesa muviri vakakwanisa kupihwa zvikwanisiro vanokwanisa kuchinja upenyu hwavo. When I was introduced to these issues, the SRHR, I was so adamant kuti what in I have nothing to do with sex workers. I have not, I was having that holier than thou attitude. I have nothing to do with sex workers and the like. But because of the exposure and training that I got from Inerela, I'm now a totally changed person who is accommodating all those people. And if you see me working with the Wazukuru wangu here, I can tell you of names. Munomo Harare. You go to Epworth, tinana nijewa tushana nao, vana Precious, anditi. You go to Hopley, tinana Vengai, anditika. You go to Gweru, you have vanani, vana Rumbi. You go wherever we have sex workers whom we are working with. They are our sisters. Amen. And within that group, they are our daughters. Hallelujah. But we are not, being devilish or what have you, but we are helping them change. We told you of success stories of sex workers who have now become empowered. Go to Gweru right now, Mikando, the sex workers, and they are building houses. Here in Zvarasekwa, we need to see people changing for the better and making a lot of impact within our communities. Hallelujah. When they come to the clinics, they should be accommodated without being stigmatized. Papiwa zvakare mienzaniso yevamwe vakatoshandura upenyu hwavo hwakurarama upenyu hwasiyana nehwavakararama pavakanga vachiri mumigwagwa. Transformation doesn't come overnight. If we love these sex workers, they would transform with time. We've got so many success stories, like I say in Chitungwiza. Through AIDS Fund support, we have given them some income generation programs, and they've been doing well. Through those support groups, some of them, they've managed to send themselves to school. We've got a case in Rua, when one sex worker, we empowered with a small amount of money. She has managed to enroll with Red Cross for 6 months. And after that, she is now doing well in UK. And we also have another sex worker in Chitungwiza who was selling fish. After selling fish, she also upgraded herself to greater levels. She now has 3 shops. She has got a boutique. She's selling fish. She's selling some bells around the Mbudzi area. And she can manage to send her children to school. So we are saying here in Zvarasekwa, let's support our girls. Let's love them so that varambe vachipfuurira mberi neupenyu. Who are we to judge? Pakati pegungano iri pana mai vakatoti kunyangwe mapatya avo vaine disability yavainavo, asi ivo mai ava havafi nenzara nekuda kwekuti vana ava vanotoita zvinobatika vachiunza cheuviri. Vana vangu slow learners pavari ipapapo, basi zvavanogona basa remaoko. Uyu akaita agriculture, akaita 2 years ari paChaminuka vocation center. Uyu ndi artist, anoimba zvokuti akakuimbira ipapapa nokuimba ndi artist. Zvamuri ipapo vanokudhirowai zvamuri mukamuti akunyorei. Saka ini ndakazvigamuchira, ndakati Mwari ndinomuda, ndinomufarira. Ndofunga vemucommunity vaitoti ndofunga mai vachashupika nevana Vatikana. Panotori nechingoro chavo icho chakapaka apapo. Handifi nenzara pavari ipapa, ndobasa ravo ravanotoita. Saka ndinotenda Mwari. Uyu kurima handiti ndofunga matoona kuti kwakatosiyana nepamafamba kuratidza kuti pano munhu anoita zvokurima.
anoita zveagriculture, anorimawo muriwo wake achidi. Ipapa tingati mama ndakuda kuenda kana ndakuda kuenda, pane kwaari kuchengeta huku ari izvozvi, anomuka achienda achinokirina matanga achidi mazuva ari kutodi zviri kutoendeka. Dambudziko rake chichemo chavo ndechekutiwo dai Mwari vatoonawo, asi ndinoziva neshoko raMwari zvinoita the do thega takutaura chirungu chedu ichakwana nguva. Hanzi dai Mwari atoono ticharoora. Mwari dai atipowo munhu wemuchechi anoziva Mwari. Vanoziva Mwari vana ivava. Kana riri zuva resvondo hakuna anovatangira kumuka, vanoziva kuti nhasi izuva rekuenda kuchechi, tinotoenda kuchechi. Saka chichemo chiripo ndechekuti ndinongori navo pambo. Dai kune vanovayamurawo vachivasimudzirawo zvimwe zvinhu, havana vanovasimudzira. Uyu ndeagriculture, uyu ndeartist, chero zvese anotori nazvo anoimba. Chitaurawo ani ndiuchengeta huku nekupura chibage. Opura chibage sandutonda hanzi ndikurumidze kuuya ndiri so mukristu usanete, inzwa ngirozi yako, uri pedyo nevantu namataurinde